mukati mekurarama kwatinoita tinosangana nematambudziko akasiyana siyana. Asi dambudziko iri rinopera chete kana uchinge washeya nehama neshamwari. Dambudziko iri rinogona kupera kana muchinge maita mubatira pamwe. Vakuru vakati chara chimwe achitswanye inda. Nyaya yandinayo pano ndeye dambudziko randasangana naro pakati peguta reHarare muroad inonziyo Jason Moyo. Between 4th and 3rd. Pana mukoma varipo varikutsvaga rubatsiro pamusoro pedambudziko ravari kusangana naro mukati mekurarama kuupenyu hwavo. Regai tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye rubatsiro ravari kuda nderupi. Mukoma makadi. Munofara munofara. Taurisaika kuti vanhu vanyatso kunzwai makadi. Ndinofara munofara. Andirika zita ndiani? Zita ndinzi Mike Tamangani. Mukoma Mike. Kumba ndekupi? Kumba ndeku Kedish. Ku Kedish. Kedish iri kupi? Iri Epworth. Iri Epworth. Yes. Andirika. Ndaona panapa mune dambudziko regumbo rakazvimba. Mukanditana ngurire kuti dambudziko iri rakatanga sei? Gumbo rakatanga ndine 5 years. Rakatangira panoita mambabvu pepe. Okay, mane 5 years. Izvi zvimune makore mangani? No, ndani 25. 25 years. Grod mane 20 years mine dambudziko iri. Yes. Andirika Rakatanga kuitira panoita lambo pepe mutochera vara putika sort of motor line. Ndinda karapwa ipapo kwamurewa senda ndinda karapwa nevabereki vangu. Vandarapo kusvikarapora varango rapera ipapo harinambopedza 2 months varatanga paspetsoka. Ratanga paspetsoka rakaita ronda hombe. Then my doctors panakatanga kunditesta yengonzi fungal infection. Ndiri mudiki. Then baba vangu vakazushaya vanotanga kurapwa nemadhona mai vangu vakaninyoresa kumadhona. Madhona akabatsira kusvikawo ndane 18 vazomira kundibatsira. Then ndakazotanga futi kutsvaga rubatsiro. Ndakaenda kumachechi akaita sana FM vakandibatsira Dr. Tsarai vakambondibatsira. Then Dr. Asana sina basa zvaro. Dermatologist vari munomarari vanhu. Vakambondibatsira futi zvakare na mai Chikonzo mukadzi wa Air Commando Chikonzo vanosenza kuzinara na vamwe vanonzi va Malangos vekuchikenini vakambondibatsira futi zvakare but ndaingobatsirwa ndiri munhu mulokari pandaingoitwa mabiopsi engonzi fango but fango acho paitiswa zvaisaita change. Then ndakazoenda kukaranda hospital last year but one. Then karanda yakanondiita futi biopsi yandiita biopsi yandirapa yakandudzwa chirwere hachirapike munomu unofanira kuenda kuindia but kuindia kwacho vakati vazokundiwa 15,000 saka ndorubatsiro rwandiri kutsvaga kuti chinjira Zimbabwe. 15,000. Yes. Tingati imimi pane zvamati mamboito here zviri kuti muchitsvaga mari yacho. Uyo kana kuti mari mune homu here kana kuti mari yamukati ndizvi ndine dhora saka tasarwa ne mari yako. Ya mari iripo 300 kumba kwesister yangu iyo yatikapiwawo nemamwese eyopo. Pandikaenda ikoko ndakanorapwa ndo yakasara. Pandikazonzi kuenda kuindia handina kuzokwanisa kuwana imwe mari. Ndiyo mari yandinayo iyo. Saka tingati vanenge vachida kukubatsirai vanoita sei kuti vakupei mari? Ndine namba eco cash. Iyo ndiyo yatukisa pascreeni. Ano namba ndondoari tinoinyora pascreen kuti vanhu vari kuona vaitise vabva vatozoisa namba yacho iyoyo. Mune bank account kutora? No, handina account. Even sizenya havana bank account? Havana but eco cash. Saka tingati zita rinenge richibuda paeco cash panamba yamunenge mati pandeyo kuti yakanzi Godfrey Savan. Godfrey Savan ndiyo namba inenge ichibuda panamba yeeco cash. Yes. Handiti pamataura kuti mimi pamaienda kunorapwa nana chiremba vemuno paita mutsauko here? Yeah, at first paita mutsauko wairatidzika because at first ndakarapwa pakapora. Parikatangira paspetsoka ndo parikatanga kunyanya kunetsa because ranga riruonda rotraisa nyopora but inizvo rakapora kuzvimba ndokuripo nekunyanya kurwadza asi ronda rakaita rakapora. Saka pakunyaya dzekudya mune chikafu chamunofanira kudya here kana kuti mungori munhu anongodya? Yeah, sugar handinyanyi itenderwa yakawanda ndinodya hangu but handitenderwa kawanda zvakaita sana na beef esi kudya ndiro kunozongomanikidza but zvimwe ndine zvikafu zvakawanda zvandikanzi usadya bhozi ndine inonzi reaction ndinoreacta. But magarira amuri kuita pari zvino tingati akanyatsosununguka here takatana nedambudziko ramina rero? Magarira andiri kuita ana kusununguka because makanditarisa ndiri kukomana ati kurei ende ndinowani mumba medu saka nguva inoyo pandiri panapa baba
ndufano ngini chibatsira mai vangu basa vaya vangu vane vana vasikana 3 ndinde vana vasikana vasivese vagarovo izvo zvari alone vari kumusha kwamurewo saka ndiri nenge tushungurudzika zvakanyanya especially pandiri but kudya nechi ndikwanisa kuzowana but chino ndinetsa kubva panapa kuti tikwanise kumufa kwanise kushandiro abereki vangu mukoma mai kazhinji mukati matinora mukurarama kwatinoita meupenyu hwedu isusu sechivanhu munhu akasangana nedambudziko ranenge masangana nare unosvika panguva yekutsvaga kuti dambudziko iri randasangana naro rabva nekupi chaizvo chaizvo makambotrayawo here zvemaprofeti ariko mazuva ano kana kuti zvenganga dziriko handisi kuti zvinhu zviri right but ndikuti semunhu anenge asangana nedambudziko unopanga pakapoti regai izvi ndimbotraya sezvamunoziva mukoma wangu takatraya zvese kung'anga kumaprofita handinganominate nemazita machechi but amunoziva mabig church ndakaenda muno muzimbabwe ende havaibatsiro nekunamata handingati handingashore because mwari handizivi kuti anoziva nguva yake nanhasi ndinongoenda kumachechi chingosvaga kubatsiro kusvika ndarwana Andis. Yes. Saka ngatiita sei kuti process yekuti munofanira kunge muchienda kuIndia ndiani chiremba akati mimi munofanira kuenda muchienda uye process yacho inofambiswa sei kuti vakawanda vabva vaziva kuti zvechokwadi zvekutaura mukoma Mike zvinofanira kunge zvichiitwa ndakaenda kukaranda KCO kukaranda hospital ndo doctor vakataura kudaro kuti ndifanira kuenda kuIndia saka kana zvichinge zvamari ichinge yawanikwa imimi chasara chiri chinenge chaakuenda kuindia kuti munobatsirwa dambudziko iri ndo chinenge changosara chiriko handiti mashoko enyu mukoma mai ne vakateerera pari zvino takatasane dambudziko raminaro ndeyekuti chii ndeyekuti hama dzangu ndiri kumbirawo nemwoyo yenyu ine rudo ende musape nekugunun'una but batsirai nerudo whether munobatsira nekunamata but chandinodawo kuti ndikwanise kupora ndigu kwanisa kufamba ndibatsirwe nemuvi nerudo hama dzisina ruzhinji rwezimbabwe tinozivikanwa nenyaya yekupa mhuri yezimbabwe tinozivikanwa nenyaya yekubatana sekutaura kunoita bhaibheri kunotiro rwakakomborerwa ruoko runopa hoino mukana wekuti tibatsire mukoma mike kuti dambudziko ravo ripere mari iri kudiwa padambudziko iri i15,000 kune vanoda kubatsira nhamba ndo dziripo pascreen uye zvakare nezita riri kubuda ndiroro kune vada kunzwa zvakawanda zvakare pamusoro pedambudziko rakatarisana namukoma mike varidzirei runhare panhamba dziripo ipapapa motaura navo vokuudzai zvizere pamusoro pedambudziko iri zvichida vamwe vedu munogona kunge musina kubata zviviri kana zvitatu isu vezim ditv sly media productions tinoti ngatibatsirei mukoma mike kuitira kuti dambudziko iri ripere rambai muchiona chirongwa ichi muchisheya kuhama neshamwari kuti mukoma mike vabatsirwe padambudziko ravaina Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges.